Zvakaitika ndezvekuti kumba kwakaya muzukuru wangu anga ari muzukuru rume akauya kumboko, asi muzukuru rume yakanga ane girlfriend yake. Girlfriend yake yakanga iri mukadzi wemunhu, asi akanga ane rukawo. Saka ane rukawo kudaro, murume uyu muzukuru rume uyu akandorora nemukadzi iyeye. Saka arora nemukadzi iyeye akabva ashaika nhengo yake. Ashaika nhengo yake akabva ashaya kuziva kuti woita sei nekuti nhengo iyi yakanga yatoshaika zvachose kusara pasina chinhu ngemunhukadzi. Saka akatanga kushungurudzika kuti saka ndoita sei manje. Ko kumba uku ndinotaura ndichiti kudii nekuti muzukuru rume yakanga ane mukadzi wake uyu akanga anaye. Uyo wakanga uri ushamwari kahwaitika, uri ushamwari hweufambi hwawo hwaiita kazvawo muzukuru. Saka zvadaro ndobva auya anzwa nezvangu akati ndaona Gogo Dziva. Ndobva auya kumba uku, auya kugoromonzi. Ndofunga ndakamushanda muzukuru iyeye. Ndamushanda muzukuru iyeye ndaburitsa nhengo yake. Ndaburitsa nhengo yake kunze. Nhengo yakambobuda iri kadoko chake ngemwana kasvava kachabva kuzvarwa. Gogo. Zvakaitika zvinhu. Zvinhu zvakatoitika, kakabuda kari katikitiki kunge kamwana karubva kuzvarwa chaiko kanhengo kaya. Nekuti kanhengo kanga kabva kanyaya kuti kanga kakashandiswa mushonga. Angakura sei murume? Murume uyu anga ane makore anokwana kuita 58 years. Chakacherera. Saka manje zvadaro ndobva ndatanga kubika mishonga magwenzi andakatanga kubika, ndichibikira maporichi, ndichitora magwenzi amwe ndaishandisa ndichibika mahewaya, mashushu emahewaya, ndichiisa magwenzi ndichimupa achimwa, porichi achidya kusvikira yazvomoka, kusvika yanyatsobuda kunze kuti yababa chaiyo. Kubuda kwayo kwakazoita manje ndakanga sangasa namamwe magwenzi andinosanganisa kuvarume vaya vanenge vane nhengo diki. Kune vamwe varume vane nhengo tudiki tusingakutse vakadzi mudzimba. Motokudza futi? Ndinokudza. Kune vamwe vandone tunhengo tutete futi kuti kakapindawo muna amai kanda mukamuti kapinzwa mukati, idzodzo ndokudza futi ndinoita futi. Alright. Saka ndakamugadzira murume uyu. Ndamugadzira murume uyu, muzukuru rume uyu. Aiwa ndakamugadzira muzukuru. Kuti murume akafara. Kuti akanga afamba kwese kupi kuMozambique kwese kwakasvika. Nganga zvichiramba. Ko akaenda kupi nekupi zvichiramba. Asi akauya ndikamuitira zvinizvo. Nhengo yake akationa kuti zvikwadi nhengo yangu asi yakanga yazokura nekuti ndakandaita kuti ndashandisa mamwe magwenzi andoshandisa varume vaya vanenge vane nhengo diki, wada kukudza nhengo, kana varume vane tunhengo tutete. Wanda kuti dhafuko kuti amai vapembere vafaro mumba vagute. Nevaya vanononokawo kuti kana vava pabonde anongokasikawo kurasa hurume. Ivavo ndinogadzirawo futi kuti zviite zvekuita mutambo murefu kuti amai vagute vasabude kunze. Damba refu. Nonzi damba refu riya. Ndakaita futi ndinoita futi zvipi izvozvo. Saka nyaya dzakawanda dzandinoita sei dzandinoita dzandinobata muzukuru. Ndinogadzira varume vaya vanokutambudzika vane misana yakafa. Vai vanoda kuti kunoitwa pano beating pachirungu inonzi pano beating. Vanoda upani vanoita kuti pano beating. Zvoda kukanikwa. Kanikwa. Vachigadzirwa zvombo zvavo kuti zvinyatsisa sevarume chaizvo. Aiwa zvese izvo zvinoita zvoti mukadzi anoguta. Saka murume akauya ari ega nemukadzi wacho. Anga nemukadzi ere? Aiwa murume auya nemukadzi kwa murume akashereketa. Ashereketa zvino kumukadzi akanga angoti ndiri kuroiwa nedzinza rangu. Dzinza rangu riri kundiroya, kwakarombwa, kwakadidi. Achataura kuti mudzimai ndakabuda ndakauya. Ndikanorara nemumwe mudzimai umwo. Ine mudzimai akatorara naye anga ari mudzimai weshamwari yake. Maiwe zvawo. Wakatorara naye. Shamwari yake anoziva kuti shamwari yakaisa mukadzi wake rukawo. Wazvona? Saka rukawo rwacho rwanga ruri rwekuti anongorara chete nemunhu anobva aishaya. Akangorara chete nemunhu anobva aishaya. Saka kuti iye uya achataurira mukadzi wemunhu uya kuti shamwari ndaishaya kuno. Zvinoma. Aiwa Gogo nafara nenguva yamajipa ikozi. Kanyaya kandakangonzwawo. Saka ndasangana naGogo rega ndimbonzwa kuti zviriko here zvinhu izvi. Aiwa zviriko muzukuru zviriko. Zviriko zvakanyanya zviriko. Kana aya matambudziko anotaurwa aya kunzi kune gomarara noriziva. Gomarara ndonenge rinongozoti kensa. Iriko mazuva ano kensa iriko yakabata vanhu yatekeshera nenyika. Kensa iyo iya iri pakawanda. Kune kensa yemuropa. Koya kensa inodya mabhonzo, inofufunyura mabhonzo. Bhonzo remunhu akafufunyuka kana bhonzo repamusana rakafufunyuka kana kuti mabhonzo emakumbo akanga akufufunyuka. Kune kensa inodya futi yakadaro. Koya kensa inoita zvironda. Zvironda chaizvo munyama dzemunhu.
inonge chingo chakapfapfapfa chingota zvironda zvezvi zvese zvizokensa dziya izvi ndinorapa munorapa futi zvese zvinogadzirisa aiwa ameza basa Gogo notenda nenguva yenyu yemachipa kunyanya varume vakafa mitezo aiwa masipotsi anopera basa rese rinopera aiwa unofunga kuzvinzwira aiwa kana vane dzidiki vanoti aida kuti inichikurei kana kuti dzakatetepa zvinenge mutivi maresipa aripo muzukuru aiwa totenda vari kuzvinzwa anoda kuti azosimba kuti varume chaiwo aripo maresipa aiwa ameza basa Gogo wazvinzwa ndofunga vazvinzwira iko vanokubachai namba yenyu ndichaisa pazasi apo vanokubachai ipapo unondisiyira namba yenyu ndichaisa pazasi aiwa kana vachida kundibata mhuri yeZimbabwe vari kunze kwenyika vari kuUK vari kuZambia America vari kuMozambique kupi nekupi vazokuruka vese vanoda vane matambudziko vanoda kubatsirwa aiwa ngauye zvavaita sei ndokugona tobatsira nyangwa nepafoni aiwa kanhengo inobatsirwa pafoni here muzukuru kana ari kuLondon kana ari kuLondon aiwa kana ari kuLondon kaizve nhengo izvo zvinoita muzukuru nhengo kana iri diki inotoda mwene wayo alright wazvinzwisisa hatiri kunyepera nyika kunyepera vanhu wazvinzwa alright kana munhu ane matambudziko akaita seayo anotoda mishonga yekuti odya iye pache zvake koyamwe mishonga yanotoshandisira pana iye pache zvake kandisikana chitoti vanototumirawo makwati acho ndichiva vamwe vazhinji vanoti tumirai Gogo endai kuDHL unoisa magwenzi angu ipapo otumira makwati andinge ndichida magwenzi oenda neDHL unozotorera ikoko kunze uku zvinongoitawo vamwe ndovangada kunzwisisa ipapo aiwa ameza basa Gogo